Claim iri kuti kana kuti dare ramambo riri kuti Moros Nyamari uya pamberi pachangamire Dotito kana kuti gendi kupika overview nyaya yacho. Nyaya ilipo ndiye kuti nyaya ya babava ndiye kuti yakamboenda kuna Sabhuku. Yaenda kuna Sabhuku pasi pamene super mitoloti yakatotongwa tikatodaidzawo Sabhuku vacho vakaya pano zvechokwadi Sabhuku vakapupura kuti nyaya iyi yakaitika ikatongwa ikabhadharwa. Saka yatongwa ikabhadharwa isisu panapa tisikonzerwa tikati tisikutarisisa sere kuti takapira hosha yekuti yakabhadharwa uyai pano. Pane chikamu chedu manje chinobata kana nyaya iyo yabvumika semu pamuchazwa takuitaura ndo patanoda tokubata pedu. Pavakabhadharana kumba tati hapaziripo pekuti ava vakanzi vakaita zvakati vakazvibhadhara kudhara. Panapa takuapa yedu inoenderana nekuti manje Moros Nyamari uya pamberi pachangamire Dotito upindure nhau yako yekupa nhumbu hama yako ukatongwa na Sabhuku Nyamari ukabvisa mombe. Pano takukupa kana kuti upindure kumakurukota kana kuti kudare rino. Ichokwadi here nyaya yakaitika kuti mimudenzerane hama? Kana chiri chokwadi ichokwadi here kuti makabhadhara mombe? Kana chiri chokwadi iyo nawo makurukota nachangamire? Aita basi secretary. Right, mkomani. Na yawere kwa secretary wainzwa. Spiritism. Abasore. Ya nawe utaurika andizive. Andina wandakapa pamuviri. Andina mukadzi wandakapa pamuviri. Andisi kutoziva kuti mukadzi autaonde upi. Mukadzi wani. Ndo kutaura kwandina. Ya, wati nyaya weisi. Anditoiziva. Andikapa. Mira, pavasa mwari pavamina. Ngokuti unoshamisika kukashamara kuti utaonde chii. Haisi nyaya inobvira tauvire. Ende apana kana utomboziva. Watanga uzunzira muno. Totanga kuzvinza. Ende bepa ndakaroona rakanywa kudaro zveshuwa. Azvikatondikachamaza kuti mukadzi wacho mukadzi wani. Andina wandikuziva. Ande makorokota. Pepa ukanoona rakanyorwa kunzi nawe yakatomboenzaniswa nawe yataura yese. Ndiro nyaya yataura yese iyo. Pepa rakanyorwa zvese izvo. Parakauya ndobva ukachamaza. Wakazongosvikoenda Sabhuku. Sabhuku ndasvika nopepa kunzi makandiyananisa. Takamboyananisana pasi. Ungambosvika here. Pana Sabhuku. Ya, Sabhuku vakandibata nezuro. Pesa pananga ndisipo. Sabhuku vakandibata nezuro vachiti ndafonerwa kwa Chief Dotito murudi wako. Zuva ramangwana. Vakandisvikira ari manheru ane zuro. Ma7 Bva vandiudza. Ndikati nhau yacho ndiyo here pabepa zvakachinzi ndizvozvo. Ndikati aiwa. Regai ndigagadzidze ndifambe. Nekuti pandatoya kuno ndataya nesoka. Ndakataita. Ambomira. Iwewe na Sabhuku haifanira kutanga kutsvaga mumwe ndiyana. Iwewe pepa rokukusunga richiti unonhauya ukagadziriswa na Sabhuku ukabhadhara mombe. Mushure monge warara nehama. Iwe wasvika mupepa iri. Izvo zvisina kubva zvaitika. Sabhuku asina kuenzanisa. Waitadza here kuenda kwaona kuti Sabhuku ndinochishamiso ichi. Bepa zuva rokutanga rasvika. Ndopandakaenda pana Sabhuku ndikatoenda kutsvaga Sabhuku inini ndikati ndinochishandiso chaitika ichi. Sabhuku akanditi inini nhau yawo kutaura yana yenzi. Pamusoro makurukota sezvo nhau iyi haiziye mumwe munhu zvesaziye. Mutengo kuti ndiye dare zvesaziye saka dare ndisu. Regai tipate tichiti titaure navo totaura notichenda. Nhau iyi zvairi ndaitoti tivhure futi. Kuti vangambode kutenga vakitiza ichizoenda iripo kana iripo haipo kana isipo zvinenge zvichioneka zvairi. Moros ndi Moros Nyamari. Sabhuku ndi Sabhuku Nyamari. Akatonga nhau ndaanyamari. Pakauya Sabhuku pano vakati inini chokwadi Moros ndio zvaakaita. Asi handizirini ndakamutonga. Akatongwa na mukoma. Inini ndiri Sabhuku Nyamari. Moros mwana ndi Moros Nyamari. Mukoma ndi Nyamari. Saka haina kutongwa na Sabhuku, yakatongwa paukama. Ndobva tati paukama hwacho yanga yakamira sei? Zvikanzi paukama hwacho ndezvekuti mukoma ndiwo vakangotaura navo. Inini ndakadaidzwa vakabvunzwa nemakurukota imi makadaidzwawo here? Zvikanzi navaSabhuku ichokwadi inini ndakadaidzwa. Asi handina chandaitaura ipapo. Asi paakabvuma kuti vari kugadzirisana, vakagadzirisana paukama. Kwete inini ndakamira saSabhuku, asi ndakamira sababa vake, asi ndandiripo, asi akabhadhara. Ndo nyaya yacho zvairi. Haizivi kuti haana. Sabhuku vakati akabhadhara mwana wangu asi handisini ndakamutonga, akatongwa na mukoma. Mukoma ndaanyamari.
mwana ndinyamari, ini ndiri nyamari. Asi pandakaenda ndapenda ndakapfeka bhachi rousabhuku. Ndakaenda ipapo ndakapfeka bhachi roubaba. Takamubhadharisa sehama. Nawe iyo changamira nomakuru. Okay. Kuda kudzinza kune vanhu vanopihwa mazita akafanana nekuda kwedzinza. Kudzinza nemunhu anonzi Morosi Nyamari. Kadiki chekwa kadiki Kangaite zve. Kwako chete. Yauya yapa nagapeteni ngapi. Ndaona soongori raiti kuti ahuna kutongwa padare rasaku. Ko padare rodzinza. Right. Iri dare ritourika redzinza iri handitika. Inini ndakapomerwa. Iri nyaya ndakapomerwa. Isiri yokupa pamuviri munhu asi ndichinzi inini ndakakulaita nelight. Handitika. Uri pawaibuda iwewe ndikamwana kakaenda kuudza murume wakakaudza. Murume iyeyo ndiye akazoti iwo rudana nechi nemukadzi wangu. Batisenya ndikutaura. Ndiye ndikuziva takaita sei? Yatakatongwa iyo tichienzaniswa takatoenzana zvakanaka. Ndakati nini shamwari andina pandakaita kana chandakaita mukadzi wako mukadzi akaramba kati aiwa avana kunzwa tese vambondikunza kana kubva nekubva. Zvakachinzi iwe wakaita sechete baba vangu vanga vari vapenyu. Baba vakataura vakati mwanangu iri soda kugara kwakanaka mukati medzinza redu kuti muraini medu mudunhu redu rino. Handitika chandakuita inini ndechekuti wewe wati hausi kuziva nyaya ndikati aiwa ndati handisi kuiziva. Zvakachinzi ndakushedza mukomana wamataura naye kupi kumkumo wako ndikushedza we panapa mwana webva ashedziwa mukomana wewe abva aenda ipapo ndofunga mukomana nguva dzaakanosvika ipapo akabva anzi nababa iwe nhau iripo ndeyekuti ndamona munofambidzana munoenda mese kupinde kupi motowirirana. Handitika saka nyaya iripo ndeyekuti iwe ndoda kukupa kamombe aka. Handitika kamombe aka ndokachaka kamombe kukutese kokuti iwe muregererane. But panyaya yacho iyo inini yangu kubva paikataurwa pachiri papo namukoma ana kubva ndaibvuma kana iye mukadzi wacho achinzi iwe uya kukure nyaya yako. Ndakanga ndagadzirisa pawati ndikuda kuti mubatisise wambonoti vangani kuno. Zvakabatiwa neuri hwani zvotadziwa nesi kuno kubata. Wati iwewe ini ndiri kutoshamisika kudai. Nonhawi iyo kushamisika chaiko here kwangu wochita. Wangwadi kutaura kuti aiwa nawi yakafamba so halina kuenzanisiwa nasabhuku nemakomiti neemba. Alright, zvisine tingakuremedza. Kamombe kawakapiwa nababa wako kakapaya. Mombe iyoyo handisindiri ndikamupa. Baba ndo vakamupa. Ndofunga inini nomukomana. Vachimpira kuti vachimpira kuti vakangoti da kuti muwirirane. Azidwa Morosi. Nawi pachena pane pamwe pekuti munogona pai patinomboti munopedza chimbo muchikukanda handitika kana patoti kupedza kuwanza mbambo padiwi retsindi handitika tiri kuti isisu imi mataura zvakanaka chaizvo ende munhu wese ari muno azvezwa mombe yakabvisirwei mati ini ndakanzibvisa mombe upe mumwe wako kuti muregererane wedhi rokuti muregererane haritaurwa pavanhu vasina kukanganisirana vapabataka ukanzi iwewe bvisa huku kuitira kuti uregererane nomumwe wako kutaura kuti mumwe wako akukanganisira ukazoona vabereki vakutaura kuti bvisa mombe muregererane vakadingota iwewe hauna zvaukaita dewa mupomba waibvisa wopo asi apa nenyaya iripo chingobvisa tende razikete sori iyo yainzwe kana yaigona kuti yashuwa kana pakabviswa tende mombe yokuti muregererane maitei ya dare ipapo handiti zvangu kunyepanofanira kutaura chokwadi pamusoro pane pada kupinda akuta sepindoti kazhinji kacho nyaya ikaparwa pari paukama iyo ari madzabho nyaya inotsikwa kuti unge pasina nyaya munozvizivawo ya zvinoitika wati iya zvinoitika zvadudzei iya zvinoitika wadudzei wati zvarevei makorokota kufungisisa zvene zvazvo ndaifunga kuti ndikubatsire mnin'ina ukachera mbeva dzinobatwa pamusina dzondodzvinywa nomaoko kambeva kano mhanya kaenda uko kanorohwa mpini ikawanda ukashandisa mucheri ona nhau yako ungazamewo zvako yakatobhadharwa kare kubhadhara kutenda kwanza pasina mhosva hapabhadhara saka chatiri kutaura panapa tiri kutaura chinhu chakafakata
chakaitwa chakaripiswa asi madzisabhuku ino tinotenderera tichikusha shoko rekuti nhau dziri maringe nechimina dzoenda kwamama ivo vanotoitawo semhosva kugarira nhau ine chimina aiperere ikoko chete. taona sokutika nyaya yega ichiisa kuna changamiri changamiri abata bata takuisiya kwamuri maita basa regai nditi hapana here auya kana sabhuku akanga achipupura svondo yapera paserapo kana anobva murume akagara mumberi angade kana kupupurana kutaura chaangazomutaura wauya nani uyai mukoma maita basa regai titi nyaya iyi takaitonga ane payanga yasarira asi ndiri kuona sekuti anenge azobvuma kuti nyaya yakatongwa anoiziva akazotabva pamwe ari kutaura asi chatiri kuda tada kuti pedu tine penyaya yeukama wokunzi munhu wakaitisa nhomba kuti waakaripira kamumbaka ainzi yainga iri hama ndopane nyaya yedu yatira kutsvaga isi kuti tichenure makunakuna kuti akangoregerera chete zvareva kuti tinoita matambudziko kana nzvimbo isina kuchenura nyaya makamboidzwa here chiitiko chenyaya yakadai semunhu akasanganisa akaitisa nhomba waazobhadharira kamombe kadii hanzi angari ukama asi akauya pano achitaura sasabhuku aiti nyaya yakatongwa naandiripo asi ndakadzoka ndaitaita weukama nyaya haina kutongwa nasabhuku asi yakatongwa semhuri nyaya iyo yakaripiswa sekutaurwa kwairi kuita zvishua inini muningina wangu hatigare kumwe chete ndobatukarandokanofanogarao chimubvunzawo chimufonerawo ninina nyaya yandikubvunzwa iri kutaura kai yakaitika shuwa here komana akaramba akati no nyaya haina kuitika saka zvokufamba sei ndikafonera baba ndikati baba nyaya yekutaurika mukomana ari kuti kudii baba vakati mukomana ari kuramba uye akati ainini kubhadhira ndibhadhira because inini handaita sei ndaurana nomukadzi kudii baba ivo vegani ndivo vakati no chiregai ndichita seinini ndichingomupa nyaya ipere havana kubhadhara vachitivo uyu ane zvakaita haasi uyu akabhadhara baba ndivo akabhadhara pane nyaya havasi kuti akarara nemukadzi womunhu kana zvavakachaja tatisati namhosva nazo vada kuziva kuti vakabhadhara nachii nyaya yekuti akarara newe ukama ndopane nyaya yedu watona iyeye ainzi ndo akakanganisa iye kuti wakarara naye ari kunzi ndiwe ukama ndirikunzwa nyaya yamutaura vachangamiri yekuti ndiwe ukama weukama hwacho ari upi because inini weukama wakarara naye inini handinisivi imbomira ndanga ndichida kuti kubvunza kwawaita kuti ari upi unoratidzawo kuti hausi kuziva ko kamombe kaibhadharirwa upi handizive baba ndo zvandoziva chete chekuti baba ndo akaita sei handizive baba kuti vaibhadharira nokuti uyu ndichimubvunza ka ndanga ndisiri pavari panzvimbo orachimira mira wakadaro auzive baba chinzwa vayanganisi vangu atodza vakataura inhau yokuti uyu akakanganisana neweukama saka pakabhadhawa kamombe yazopfuurikidzwa kusvika kwachangamiri kunopedziswa yakwene yekuko as a family yakapera pandikusi kusaziva nikokuti weukama wacho ari ani ndio wanoda kuziva panapa baba inini maudzwa jeka mombe ndazonge maita kuti muizivo makaiudzwa wani akakudzeka mombe akakuti pani pachakamombe anakatara kwakakaenda handizive kwakakaenda iye wache baba ndo vakandiudza vakati nii ndakumupa achiramba baba vakati ndakumupa ndi ani muzukuru wake iye muzukuru wake ndirakunzi mukadzi wacho iye wacho muzukuru wake ndiye hamaka right regai abadudza muzukuru wake abadudza abayamuda ndechaiye chai muzukuru wake naye muzukuru wake
Saka regai tinogona kupedza nguva. Tinotaka izvi munogona kuti anaro nazo. Mangwana kune vakamboita zvinhu zvakaita sezvo vachiramba kuti handina hapana makuna-kuna. Yakazoti mhuri yatakakufa manje. Wafirwa nevana 2-3. Wozofamba uzonoti hauti kuziva kuti une chimina chawakaita. Kachamakaita mumusha. But vana vapera nokuti hazvina kuchenurwa. Saka tisingade zvimwe zvacho takuudza zvakaitika manje kuti kune vakazoyava kutaura kuti mambo tiregere zvishuwa chimina changa chiripo. Ndafirwa nevana 2 pandazofamba ndopandazozvibata. Saka tozozvibata here paitika rimwe dambudziko. Kana kuti nyika isina kuchenurwa toita matambudziko ekusiyana kwemvura nezvinhu zvatinoziva zviri pachena. Saka nditi zvanhasi murume uyu kungoda kunge tinoda kupedza nguva vakauya pano vakatenda kuti zveshuwa ndiwo hukama. Saka uyabatwa nemhosva yokuti akarara nehukama. Tongoda mombe imwe chete inouya kwamambo emakuna-kuna. Nenoenda kumhondoro. Dziita 2 chete ndo dzatinongona. Itaiti anofanira kuzombisa mombe 2 dzinouya kwamambo. Inoenda kumhondoro. Nemakuna-kuna kuti hazvitenderwi kudonha mamambo. Mombe 2 dzinhu zvavafanira kuti abhadhare. Zvikuzikana nenyika zvinongoda mombe 2 idzo chete dzinofanira kuti mobhadhara. Zvimwe zvacho hazvidi nharaunda nababa vakutotaura. Ozati baba kana akutotaura kuti mwanangu rega ndibvise. Kana kuti bvisa kamombe anenge atoona kudhara kuti mangwana pane zoita dambudziko. Rega tibhadhara. Shuwa muri kundidarozve ichokwadi asi inini hangu mukazi uri kwa zvandakaramba kuti handina kubva ndarara naye handina kubva ndamukonza ndizvozvo ndakanzi ndikamwana ndakulaita iwewe uchibva pamba ndonyaya yakasimuka iyoyo ndichinzi ndakulaita uchibva pamba apa ndiri munzira. Zvanhasi tati wabatwa nemhosva yekuti tinoda mombe 2 dzimakuna dzinofanira kubhadhara. Asi mambo ka inyaya yekukomera naye. Zvazvinoita dare ramambo naye. Mukoona tingotaura. Netika mudare ramambo tine inonzi primary court yekwaHedman nadidi. Kozi community court yekwamambo. Saka kana usina kugutsikana zvakare nemutongo wanenge wapiwa. Zvakakosha unogona apiwa. Uenda kumagistrate unobatsirwa zvakare ikoko. Anditi hazvizvanhasi ndikuti inini abatanidza. Asi kana usina kugutsikana une kodzero yekunoita apiwa. Unotaura kuti inini zveshuwa nyaya iyi ndikuipoka kana ndikubira. Zvikunzwika ndikupanza mambo. Kuti nyaya iyi maidaro. Asi kana musina kugutsikana ndati endai munoita sei? Ndikwanisa kuti apiwa. Asi nyaya iyi ichaida kuti vanhu vapesana. Mashure kwakumboka. Komongo mashure. Secretary, tine nyaya dzakawanda pamusoro itsangamira ndinokurukota vanozokwanisa kuti apiwa. Oya kunokura nyama. Panhau yanga iri pakati pedare ramambo naMoros Nyamari.